mwechete tozodi uwondo tinowanika asi pane mamwe vatinoshandona vakasana video vari kukweko ndakadodedza mufana wangu kufandani kuti anyazondijekesera manyaya iyo kuti vakazodedzana pakuzorudza video kuti dzika basi. Alright, amana sezvanombotaura izvozvo kuti nini zvinondirwadza kudzikisira mumwe muimbi ini ndichitsikirira munhu ndichaenda pamberi. Alright, ndisati ndataura nyaya Fidel taura ndingotaura nhoroondo yangu naDJ Fidel. Ini ndakatanga kuziva naFidel ndofunga ndakatsonga so ndakaona kuita kadiki so Fidel is like a brother to me and a friend from long time. So kudhara tichatanga zvemangoma tichapindawo mangoma. Ini ndaiwirirana naSoja Love naNakalazi naJiji. Ndaikwira kombi naJalove kunomuratidza studio kaDJ Fidel. Kuti Fidel ndakuigira artist one, Fidel ndakuigira Ningi one, Fidel ndakuigira Bounty Lisa recorder. You see, so that's our relationship na DJ Fidel. Fidel ndoshanda naye ndinomuzi asema brothers mudzimba munombotsikana kunzi but munozongogadzirisana ndokuti family. Ukatarisa previous year iyo takatombodzikana futi, ukatarisa futi iyo takatombodzikana futi, but tikauya paCup Clash ino takatotsikana kunzi ndikatoti mumwe wangu dzika pastage wewe because pane confusion yandiona yabuda between combination yangu na iye, but futi at the same time ndaimunita pabasa. Ukadzokera pavideo yaya futi iripo paChippers Promotion kana paSparks iripo kana paMkoma Saint iripo anditi unoona ndichimudaidza futi Fidel my brother Fidel zoka pana akabata mic apa ndakabata mic kusvika kwaedza tichishanda tese ndozvinoita family. So Fidel is my brother and kune vanoda kuti ndiapologize pamberi peZimbabwe now. Fidel, you're my brother, you're my friend. Big up yourself my brother Fidel. Ndikukugira pizza kukwekwe ikoko sawa.